chingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobox patiri kupfuurira mberi nebhuku redu NdiriparumananzombeCh16. Chitsauko 16. Vakadzi vakafumobata jongwe muromo vachizotarira vamutusva ndivo vakatanga kuridza mere. Vakawana mutusva changova chando. Vakaikwetsura mere, asi nechemumwoyo vaingoti mutusva aiva azorora hake. Nyemudzai naJoni vakatozoita zvekumhanyirana vachiuya kwaiva navakadzi ava kuti vazoona kuti kwaiva kwaitei. Pakarira mere, shasha mbiri idzi dzaitovedzenga zvadzo makavi. Nyemudzai aiva ati aida kuvakirwa chitandare chokuisa ndiro paanenge achisuka panze. Joni aiva asati ambozviita kundomutsa vamutusva hope. Nyemudzai aiva asati ambovabvunza kuti vainzwa sei kana kuswera sei. Nyemudzai aizongovaona chete apo aiendesa zvokudya, asizve zvokudya izvi hazvaienda misi yose. Pavakanzwa mhere vakaziva zvavainosvikosangana nazvo, saka vakati kunyara, vakati kupusa. Asi vakasvika vachibvunza zvemano-mano. Vakanyepera kurwadziwa. Nyemudzai akasvinidzira misodzi, asi haina kubuda. Akangobamura zimhere, asi pameso pakangoti mwodyo gwa kuoma. Nechemumwoyo, Nyemudzai aitopururudza kuti zvaiva zvamubva. Kuipa kwechimwe kunakira chimwe. Kufa kwamutusva kwaiva kusunungura Nyemudzai. Aivokwanisa kufara, akadekara. Ko, asi vamutusva vonyanyisa kani? Nyemudzai akataura izvi kuti aone masvikiro. Aiva matandanyadzi. Mubvunzo akaubvunza kwete kuti airevesa. Kutobvunza zvenyu mutusva hakusisina, changova chando. Hameno kuti vashayika rini. Asi hamuna kumbopinda kuti muvamutse hope kani. Mumwe wevakadzi akapedzisa nekubvunza. Nyemudzai aiva akamirira mubvunzo wakadai. Aiva akatorongedzera davidzo kare. Ndati handingavakanganisi hope dzavo. Isu tamuka usiku chaihwo. Tanga tati basa mangwanani. Ndanga ndichizovamutsa hope apo ndaizenge ndapedza kubatira makavi. Meso aNyemudzai aingoti bwai-bwai apo aitaura. Nyemudzai ainge munhu awanikidzwa aine chikomba. Akashaya pokunyora. Asika, mvura yadeuka. Ndipo paakazondotora jira kwaro mumba yake yokuvata. Akapinda naro ofukidza vamutusva. Vamwe mai vaivapo vasina hanya nekutarira kumeso kovafirwa vakabva vataura vachiti, mozovapa jira nhasi ivo vafa, ko ivo vanga vasina ravo here? Iko zviri nani tivabvise muno tivaendese muimba kwayo. Vanhu vanosvikowana vari mudangaza rakadai here mamai vagarisa. Vanhu vokutaura havaregi, kana zvaipa. Ndinoda kutora nguva ino kukutendai vateereri nekusubscribe. Makorokoto tasvika pa 1000 subscribers. Kune avo vanofarira zvavo kuuya vachitandara nesu pachirongwa. Musati masubscribe, hapana chekumirira, ngatisubscribei. Pane shanduko yamuri kuona pava nema-adverts. Takuonawo ma-super chats, ma-stickers, ma-super thanks, uye ne-membership iri available. Asi zvinhu zvese izvi munogona kubvunza kuti zvaitirwei. Isupport yamunenge muchipa pane chirongwa chedu, ende kubudikidza nesupport yenyu
tichakwanisawo kutenga better equipment inoita kuti tive nesound yedu yakanaka, kuti pamunenge muchiteerera kana nemi zvinenge zvichiendeka, uye nekungosapotawo general support yekuti tete chichi we appreciate nguva yenyu nezvese zvamunoenda through kuti muzotiunzira chirongwa chedu. Thank you. Uyu Nyemudzai haana kuzoita nharo, mhosva mwene wayo, vazhinji vafakazi. Bva pakaita gutukutu rekunhuhwa, vakadzi vose vaivapo vakazoita basa rekugeza vamutusva. Maitadzawo here kugeza murume vanhu we? Munhu anenge akapedzisira kugeza gore ranowa? Mai vaya vaiita mashoko okukanda, vakataura vaona makoko etsvina pana vamutusva. Mhere yakaridzwa, musha wose ukakutunuka kuzobata maoko, vachidembana pamumwe wavo aiva atungamira. Joni uya haana kumboratidza kuva nehanya nezvaiitika. Aiva akatozvigarirwa zvake kwakadaro, achitogura zvake nzara dzake. Zuva rakatevera, vakuru vemusha vakati zvaiva nani kuchichengeta chitunha chavamutusva. Vakazodaro apa vainge vabvunzisisa Nyemudzai nezvehama dzamutusva. Dzose dzaiva kure chose. Hapana wavakawanawo kutuma neshoko iri. Pavakazovigwa, chitunha chavo chainge chokanda mweya. Chakanyanya kushamisa ndechekuti hapana vaichema zviya zvinoitwa panovigwa munhu, kana naye Nyemudzai aiva asina nechiri kumeso. Asi mashoko vanhu vaingoita okuposhera. Pafiwa panotaurwa zvakawanda, asi pane rwavamutusva vanhu vainyatsobuda pachena vachitaura zvaiva kutsi kwemwoyo yavo. Ko, iye mukadzi wacho zvasingambobudisi kana musodzi zvawo. Anogochemei, handiti mumwoyo make munotopembera nhoro, munoti haasi kutofara zvake. Handiti vosara vofara nechikomba, chero mutusva akasiya akavavakira musha. Handiye akauraya murume kuti awane kusasana nechikomba. Iye murume wacho mwana wepi? Ane ngozi chete. Ngozi yepi? Mufana akaoma yeye. Mukapata munotorerwa vakadzi naye. Vamwe zvavanoti zvedzakutsaku, munoti chivindi chakadaro akachiwanepi mwana mudoko akadaro. Ndidzo ngozika dzavanhu vavanoponda vachiti vanorwa hondo. Hondo yekuponda vanhu vasina mhosva. Chionai, haatombozivi kuti pafiwa. Mwana uyu ndiSatani. Haatyisei. Muone kutopfeka zvinhu zvavamutusva. Zvipi zvacho? Hauonesu. Nguwani ndeamutusva. Majombo ndeamutusva. Hovhorosi iyo hauchaizivi. Ndeamutusva. Iwe, wotaura zvako zvengozi. Ngozi inotya imwe ngozi here. Pamwe ndiye akadzvinya zvake, achaziva ndiani. Vamwe zvavanoti mukadzi ndiye akakohovedza, sadza aimupa here. Hamuoni, kana paigariswa kuita sembwa kudai, kana mumba macho vaimbopindamo here. Handiti vanhu ndivo vakatozowana vakafa kare kare. Vanhu vaingoti abuda apo otaura zvaada. Ada apa wadzu kutaura. Zvizhinji Nyemudzai aizvinzwa, asi hapana chaikwanisa kutaura. Vamwe vaingosundidzira mashoko nekuti vaiva vati hanga nedoro raimwiwapo. Vanhu vedoro havapiswi. Zvavaitaura zvizhinji zvacho zvaiva zvechokwadi. Vamwe vaitaura zvaibva kutsi kwemwoyo yavo. Vamwe vaingoda kurwadzisa chete. Hapana akavatapo kuti avaraidze afirwa. Aiva afirwa ainge azvivaraidza kare. Hapana aida kuswero zvinetsa nezvinhu zvoune. Ndatenda nekuteerera kwenyu.